kwira dare. Kaurisa? Pamusoro changamira. Ndakwira dare. Pamusoro peonyasi aifambidzana nomukadzi wangu. Chikomba chomukadzi wangu. Chikomba chomukadzi wangu. Wanzweri shamani. Andiri chikomba chomukadzi wangu. Ndocharume. Mukadzi apa. Mushure maizvozvo ndakabata makore kuti mufone yemadzimai vangu vachitaura nezvo. Anzonesa Kakora. Oni kakora pindura. Andiri chikomba. Nzore nyinyi. Chokwadi chakaitika. Chakaitika. Ndimo changamira. Iwo mwani manje. Saka ndatonge. Amuna kuziva maevents. Kwa mwana zozive. Already. Iwe wabvuma musha kuti wanyanyika. Chokwadi. Mafambidziro akaita ndokuta seya. Maina makutonga. Mati Fambidziro akaita nomukadzi wabva mwedzi ningani kana ukata ukaunyenga semukadzi woza semukadzi murere. Ukazvi ukadzi kushamwari yako here kana kuti wangofambidzira zvingoponzwa ari mungoma here chichakaita. kungoponza aponza ubva batwa muponza. Kungoponzwa. Iwe munyana shama. Kungoponza chingosati mufambidzana vazongobuda pachena. Wazambuda pachena. Chichako. Muzukuru. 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 Kama wanyongamira sei. Kuti umuti muzukuru. Baba wake ndio muzukuru wangu. Mwana vari mwana watete. Mwana watete. Saka uyu chii chako? Muzukuru wangu. Mwana wako. Mwana wako. Saka kwauri kana yadaiso ndipo judgment. Andikwanisa kuzopa judgment. Aiwa, chii chiripa? Kama Upi? muzukuru. Ane chimina. Pane chimina. Inyaya makaitamba munyerere kwenyiko makachajana ke. Ya ikataura nezvokwadi. Makachajana. Takatotaura nekatochajira. Kasi sabhuku manje akarwadziwa nokuti makanga mamusiya munyaya. Sabhuku wenyu anoite zora wako. Mapererwa. Sabhuku wako akarwadziwa kuti wanga wati mumbengani zvi. Ndikamuti Mbiri. Ndikuona zvoita vanhu. Isusu toda kuisa chimina kana. Asi ava vakachajana. Bva maita sei? mushure maizvozvo ndaida kutsvaga nyaya yangu kuti mukomana abvume chii. Asi akasaina pasi. Akasaina pasi. Asi wanga muchaja. Ndandamuchaja. Wanga muchaja? Nemwoyo wako. Nemwoyo wangu iyo tikuti abvume nyaya. Kaidei. Vanhu vazongwara manje vazati kwamambo kuri kuskopuwa mombe ina. Asi kunzoko vanenge varwashi bhora ravo. Ari kuchipisa mukadzi waanorara naye every day. Ari kuti haana basa. Ino kandipa ndikadya 500 ari zikuyo. Kuzine basa re. Haina zvina basa. Shure wabata munhu wako andizvo. Ndoda kuti muone kuti toda kupedza kuisa hunhu muvanhu. But vanhu ndasisa manje vanhu vatoita sei? Vatogara navo every day. Idzi nyaya idzi musadzitambe kudzimba dzenyu. Kutera imwe wachimombe izvozvo. Musadziite mumba kwenyu. Muisire chimina. Iwe rega ndikudze. Uyu murume uyu haana chimina chimwe chete mumba kwenyu. Chakawanda chakawanda. Taura. Ndakuda kuti mutsemurane kuti mombe dzako dzikwane. Iwo dzakumbirira kuisira. Muisire mbiri dzake dzakakumbira. Vakanyorerana. Ndiye kana ichema. Iwe taura chimwe chimina chake chaanacho ndichipi? Akapa anzadzi yangu mimba. Chii chako? Iyanzadzi? Iyanzadzi. Uyu chii chako? Muzukuru. Muzukuru. Akapawo mimba nani? Naoni asikakura. Chii chako? Ndasipo. Muisire dzimwe mombe futi yechimina. Ini ndakachikuva variro kuti nhamba yangu ikwane 4. Mombe dzedu dzemusikanzo dzinowedza kwana. Uyu anobatwa mombe 2, chimina mombe 2 nembudzi 2. Chimina chakasabhadharwa chinoramba chiri mumba mako. Kunyebe. Tarisai dzimba dzine chimina. Mozozesa zvadzokeredze unless zvabhadhara. Zvakesari nakesari. Maita basa. Enda kuruze muchimana ndikupe mazuva kubhadhara mashoma. Iwe sumuka usaini uyozotaura zve 2 weeks zako dzokubhadhara.
munombosvika musiwo madzimai vanenge vagara mandiri ndakasvikirwa pamwe pacho pamwe ndobva zvisina kunaka saka ndisina kubatwa zvakanaka. Ngakupei nhamba nokuti tikumuteera mazuva anoteera. Mufana kana uchiita nyaya idzi madzimai sarudzo ndeyavo zviri nani kuti ubhadharwe zvako zvakakwana nokuti izvozvi so kuti ubhadharwa nhasi atezva vari kuuya mabata wakusvika zvinhu zvedu kutenga ndiwo vaurirwa but ndiwo wakanganisirwa kunyebe. Saka kana uchiya kudare kunokuziva kuti kuda mombe 4 nokupa mambo kuno kuti unotopa 4 akatadza kutora yechishanu toita se topasira uda bhadhara sei nemukuru muzukuru wenyu uda bhadhara sei unokuta maziso akasuka ungotaura chii zvatoitika zvatopera ini ndoda kunazonzwisisa naye bayo muzukuru mudzimai haisi shona yakararasika here mwana kopai pamwe mutanzinzi munoda kutaura tichi mazona saka ngazi tichimina bhadhara shamani muisei urabhadharii first mombe munotariswa pa 2 months. Pa 2 months. Vaisiredzese mombe 4 mu 2 months. Kwete dzese. Ayo. Unozaka ndakasati ukasatrena mind yako kuti munhu waona yahama unoramba uchinyenga muisire 4 mu 2 months. Zvino zvinoda training ngezvi. Muisire mombe dzatataura izvi. Andi muchechimwa mhanza arero yanditozo. Vanhu mabadaira. Kwame amusi kudaro ingwa. Yameni ke. Kana iwo unoya nembiri dzacho ukatatadza kupinza mbiri tiri kuteera ngoo kasita kuti 4 in 2 months sunga kuenda unoteera kwamambo iyo 2 months akakwana.